Welcome to T-Favors TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Tsanokadzi musikana kana kuti murume munongoitora nenyu yamunoda, asi vachema vanenge vari kudliwa naTaiti kumagaro. Vanyora vachiti coming live Taiti violated my rights to any money. Saka wakandiyamwa mukosho kuti uzondivharisira monetization yangu. You are very evil. I am coming for you mugodhoi. Ndezvataurwa naTsanokadzi. Vari kudedzera kuti Taiti akandivharira monetization yangu apa aindidla magara. Handiziga zvinoti kudi mumwe vari kuuyawo nemavhi11 aendera mberi akati Taiti hanzi Taiti ungandibloke mari yangu serious munhu wandakatundisa never but unonaka hako. Ari kudedzera kuti akakutundisa but ndingangoti kudi unonaka zvako. I understand. Handizivi guys kuti vanhu vese ava vari kuuya nechokwadi here kana kuti vari kuuya nenhema, asi akapostwa naKeti Masomera which means ari kuuyawo nechokwadi. Vazukuru vambuya Nanda vazotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu auya akati he needs to be humbled. Mufana uyu ari kuzvinyanya. Mumwe munhu akati hazvina basa tongomuda akadaro Taiti wacho naKiki. Mumwe munhu akati inga utsinye hwamuparira, what goes around comes around. Mumwe munhu akati Taiti usapindure, rega vataure tsika chepakati, hanzi tsika chepakati. Vamwe vanhu vari kuti aiwa ijealous, vanhu vava kutaura nhema. Vamwe vanhu vati aiwa ichokwadi, ndezvakaitika. Mumwe munhu auya akati mhepo dzakasimuka, uchamamamira uone mufana iwewe. Saka vanhu vari kutaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana. Handizivi guys tinoti kudi mamwe mascreenshot ndakuroverai kuti mupote muchiona zviri kutaurwa nemufesu. Mufesu ari kutaura zvinhu zvakawandisa too much. Mumwe munhu auya akati Taiti ukasagadzirisa unhu hwako uchakuvadzwa nevanhu, ndozvataurwa neuyu. Mumwe munhu akauya akati mafeelings pakusimukira kwaTaiti awanda, ndituke asi zvine kakurwadziwa mukati, ndozviri kutaurwa nemumwe. Mumwe munhu akati ndo maperero akaita kamuchacha iwaya, now they are acting sekuti nothing happened. Saka guys handizivi tinoti kudi nazvo, nekuti mumwe wari kuuya nemavhi11 ascreenshot awo ari kudedzera kuti Taiti aindidla magaro achiitira kuti avharise monetization yangu. Taita maskiti tese, taita zvinhu kuTikTok, akauya akandivharisa, enezve akandibloka akandivhara. Saka neniwo inini naye tichasvikisana kumapeni. So guys handizivi tinoti kudi, kana muchida munonomutarisa anonzi Tsanokadzi ari kungokanda mavhi11 achienderera mberi. Thank you so much.